Makambozvinzwa here kuti kune mhuri dzakafamba dzikanzi machira muinawo mukati memusha ave kuda kuzorodzwa. Vanhu vakatopedzisira vazorodza machira. Makambozvinzwa here kuti kune dzimwe mhuri dzakatonzi chivanhu chiri mukati memusha wenyu chava kutoita sengozi chakupedza vanhu. Vamwe vanoshaya kuti zvinosvika pastage yakadaro zvamboita sei, zvinosvika pakuti machira kuda kuzorodzwa, kuda kuyeredzwa zvamboita sei, zvinosvika kuti mhuri dzinoisa musoro pamwe chete kuti aiwa mumusha muno maipa zvamboita sei. Asi vamwe kana kuti mhuri ichiti iri kutevedza chivanhu. Tine nhaurwa dzinokwanisa kunetsa pachivanhu apa. Tine nhaurwa dzisingazikanwi nevanhu vazhinji nemhaka yekuti vazhinji vedu hatina kukurira mukati mechivanhu. Chivanhu takazochiita pamusoro. Vazhinji vedu havana kumbogara vachiona kuti zvechivanhu izvi zvinofambiswa sei. Vazhinji vedu takazozvitanga pamusoro. Vamwe takasangana nematambudziko iwawo ndiwo akatipinza munhaurwa yechivanhu. Takuudzwa kuti pane vari patiri. Takuudzwa kunzi pane vari patiri. Vamwe takabva tanzi kuti zvinhu zvako zvinake unofanirwa kubika doro. Hongu, doro rakakosha. Asi regai ndikuudzei zvinhu zviviri zvinokwanisa kuitwa nedoro. Doro rinokwanisa kuvhura nzira. Doro rinokwanisa kuvhura chero panonzi pakaoma sei, doro rinokwanisa kuvhura makwara ako. Doro rinokwanisa kuisa maropafadzo mukati meupenyu hwedu. Kubikira vadzimu doro kunogona kuti zvakanga zvakaoma zvese zvibve zvapfava. Ndizvo zvinokwanisa kuitwa nedoro. Ndati 1. Asi 2, kana doro tikariita tisina kunzvera matare edu, tisina kutarisisa matare edu, doro ratinobika rinogona kukuvadza. Doro ratinobika rinogona kuti hama dzicheme nesu. Doro ratinobika rinogona kuita sekuti radana ngozi. Zvinombofamba sei ipapo? Ndipo pari tijekeserana panhaurwa yedoro yekungonzi tambira vadzimu, vadzimu vari kuda doro usati wanzvera matare ako. Ndakambotaura ndikati kana mukati mematare ako muine mhepo isina kumira zvakanaka, kana mukati mematare edu muine mhepo inenge isina kumira zvakanaka, mhepo iyi inenge isina kumira zvakanaka inenge yabvepi? Tine mhepo dzagara dzirimo mukati mematare. Mukati medzinza redu pamwe makafira vanhu vanenge vachida kuripwa, vakaita sevashandi. Madzitateguru edu pamwe akanoromba. Tanga tine madzitateguru aita zveushe. Vamwe vakasimbisa ushe hwavo nekuromba. Mhepo idzi dzinenge dziri mukati mematare. Dzimwe mhepo dzokuromba idzi dzinobva pakuti kune vanhu vari kuzama kubvuta midzimu, vari kuzama kubvuta vanasekuru nanambuya. Vanhu ivavo vonodana mhepo, kana vonotenga mhepo, kana vonoromba mhepo kuti iwe ivhare mudzimu chaiwo chaiwo unenge uri pauri. Vanenge vachida kutsipika pamwe mudzimu uri pauri, vanenge vachida kuvhara pamwe mudzimu uri pauri, vonoromba mhepo. Mhepo iyi inenge yavamo mukati medzinza, mukati mematare. Saka mhepo dzakaita seidzi dzinoda kuti dziongororwe tisati tabika doro. Kana tikabika doro, mhepo idzi dziripo, ndidzo mhepo dzinomanya kunotambira doro iroro, nokuti dzinenge dziri mukati mematare edu. Mhepo idzi ndidzo mhepo dzakaipa kana dzichinge dzangotambira doro. Ndivyo saka tichiti panodiwa kuitwa chenura inenge yakasimba tisati tasvika pakubika doro, nekuti tinogona kubika doro mhepo idzi dziripo, mhepo idzi dzigotambira doro. Ndakataura nhaurwa yekuti hakuna vechinyakare, vedzinza, vasharukwa vanongotanga nokuombera mudzimu.
Ukazoona vasharukwa vakuombera mudzimu, aiwa vanenge vanzvera, vanenge vagutsikana. Nemhaka yei? Nekuti vanoziva kuti kune mhepo dzinogona kutambirwa, dzigobikirwa doro, dzigoomberwa mukati memusha, asi dzigopedza dzinza. Unenge wakuudzwa nevanhu kuti wava kutipedza, iwo chiti vanondivengera kuti ndikuita chivanhu changu. Hongu, kune vanhu vanogona kungokuvenga kuti uri kuita chivanhu pasina chakaipa chawaita, asi kune vanhu vanogona kukuvengera chokwadi zvemazvokwadi, kuti wakabata chivanhu nenzira isiriyo, ukanopinda kumhepo dzakaipa. Mhepo idzi dzakupedza vanhu. Kazhinji iwo ndounogona kuti wakupedzisira kuziva kuti mhepo yakagara pandiri ndiyo yapedza vanhu. Unenge uchingoti vanhu vanondivenga. Saka vasharukwa vanoziva nhaurwa iyi. Havangotangi vaochira nokubikira doro zvinhu zvese. Aiwa, vasharukwa ukazoona vaombera, vasharukwa ukazoona vakuochera mudzimu, vanenge vapedza nhau. Havangoomberi nokuti vanoziva nhaurwa iyi. Ndakanzi nemumwe muteveri wechirongwa anonzi Simba, handikanga mukomenti yakapa pane chimwe chirongwa changu. Simba akati, zvanzi kwedu mudzimu wakabuda. Vasekuru ava vakabuda ava vakanga vasiya vatumidza imwe mombe zita. Zvino vabuda ndokuchibvunziwa nevaripo kuti ko mombe yamakatumidza zita makaitumidza kuti ani? Vasekuru vaya ndokukoniwa bwai serobhoti. Dziriko mhepo dzinogona kuwanikwa dziri mumatare edu. Mhepo idzi hadzidi kutanga dzabikirwa doro. Panotangwa panzverewa zvakanaka tisati tanobika doro. Ndosaka vakuru vachinetsa panhaurwa yomudzimu apa, panhaurwa yokubata masuo apa, vakuru ndosaka vachinetsa. Pekutanga panonzi mudzimu wabuda, havasharukwa havanetsi, asi panonzi manje takuda kuti mudzimu uchibata masuo. Chokwadi unoona chitsvuku. Inhaurwa yokuti mukati mekurarama kune mhepo dzinogona kupedza vanhu dzatinenge tatambira isu, tabikira doro, tikadziombera tichiti ndiana sekuru, asi idzo imhepo. Ndo mhepo dzandati nditaure pamusoro padzo nhasi idzodzo, kuti chokwadi dzinza rinokwanisa kupera nemhepo yaunenge wakabikira doro, wakaomberera iwe ukatengera machira. Dzinza rese rigotsvairika nemhepo iyoyo, inenge yatova ngozi mukati meupenyu hwedu. Iyo inenge ichitoziva kuti apa ndipo pandigera. Kuzora yokunetsa, pamwe kune vamwe vazonoshandwa vakati mhepo iyi ngaidzokere kumuridzi wayo, yosvika yozorova iwe mwene wayo. Pamwe mukufamba ndo maugona kunzwa aiwa, pane mhepo yatiri kuona iri pamuri, iri mukati mematare enyu, ndiyo mhepo iri kukuvhiringai kudai. Nokuti pamwe unogona kuti vari kundiroera nhaurwa yekuti ndine mudzimu unenge uri pauri. Chokwadi unenge uri mudzimu unenge uri pauri, asi mabatiro awakaita mudzimu iwoyo ndiwo mabatiro anenge akashata. Unenge wakazonogamuchira mhepo inenge isina kunaka mukati meupenyu. Saka ndakazviona kuvazukuru vazhinji. Vazukuru vazhinji vanoda kumanyira kunobika doro. Vazukuru vazhinji vanoda kumanyira kunzi pakanzi panodiwa doro, nokuti doro kana kungobuda pese zonzi panodiwa doro. Asi hazvirevi kuti tinobika doro tisina kunzvera mukati mematare edu. Tinozovengana nevamwe vanhu, tinozovengana neveukama, tinozovengana nevemhuri, tigofunga kuti vari kungotivenga zvavo. Asi panenge paine zvatinenge takaita mukati mematare, zvinenge zvonetsa mhuri, zvinenge zvonetsa vamwe veukama mukati mekurarama. Ndinogara taura ndichiti mhepo dzakaita seidzodzo, haiwa, imhepo dzinotodiwa kurwisiwa zvakasimba kuti dzibude mukati mematare. Dzimwe mhepo idzi dzokwanisa kurwisiwa dzigobuda, asi paunongobika doro chete mhepo inobva yadzoka. Saka kune mamwe matare anotoveko ekuti akagadzirwa mhepo dzikaiswa kunze, asi kuti pachibikwa doro, pachiridzwa ngoma, kuti vasharukwa vachibuda, kuti mudzimu uchituruka, aiwa, panenge ponetsa.
ndosaka vakuru vakare vaizobvunza vachiti chiko icho chiri kubva mugomo, vanenge vachida kunzwisisa kuti ndiana sekuru chaivo chaivo here, ndiana mbuya chaivo chaivo here, kana kuti pane vavanda mukati mematare ava vakauya sana sekuru nana mbuya, idzo dziri mhepo dzinozoparadza dzinza. Kambo kanonzi ichi chinobva mugomo tine tichiimba panguva yetine tichigamuchira vadzimu, saka tine chida kunzwisisa kuti ndivo vedzinza rekwederi vana sekuru vauya kana kuti ndevamwewo vangouya vakavanda vatisingazivi. Ndopetine tichibvunza kuti chii chinobva mugomo, nokuti tinogona kugashira cheno mhepo dzakaipa chingwa kuti vadzimu vakanaka. ndizvo chaizvo. Aiwa, kana pakadaro pakanaka ngakatsve. Chii chinobva mugomo umo, machaka oye mugomo umo, machaka oye mugomo umo, machaka